zakanaka zakanaka asi kwa muno motokali okoyo chenjerai zvamuri kutora ng'anga irambe kukutengesera inokutengesera airambe iwe unoita zvaunoda asi ziva kuti pamberi apa una mazuva nazvo pana veng'anga vanhu kana manga musingazvizive. Ndinopa kutenda zvikuru nebasa randashandirwa nasekuru Shumba pazuva ranhasi asi ndiri kukumbirawo zvikuru kuti dai zvaita kuti ndichiona kuti panochenjere nekuti zvinhu zvamukonera ndobviswa pa 2008 ndakauya muno mapurazi uno mazina yangu yalipo yese manzwa ndisina zvakashota asi ndikatanga kuona mazina yangu achibva wani ndichibudisa blood ropa cup pazuva ndichibudisa cup yeropa pazuva cup yeropa kusvikira ezvinezvi handichisangana zvino. Aleki vatidzidzisa juwa kuti za michonga izi zvakaipa